hondo yemabhunu nana munyaradzi shoko imi ndimi vamwe vanhu vanorasikawo zviri legendary. Munoita nge vana vemakudo vanoramba vakangomatira pana mai vakafa kare. Chamunenge muchisapota zanu chiimi musingazosapati zvaitwa nana Tenda yemavetera? Chamunozenge musingasapoti imi musingasapoti because zviri kuitwa nana Tenda yemavetera ndo zanu yacho ine udzvinyiriri watogara tichitaura isu kuti zanu yangu yepati yeudzvinyiriri inongori pati regurumwandira rematsotsi vari kuda kuramba vakazviisa pazvinzvimbo ivo neukororo. WhatsApp group is not a profit making group. Basa reWhatsApp group chairo chairo ndere kusocializa one nekushare information iri important, especially takabva munguva dzine outbreak emadisease akafanana nacorona. Mumasocial platforms ndo panoudziwa kunzi vaccine iri kwakati, yaitite chakati, vanhu regedzai kufamba nekupanana manotisi enyika. Zvakafanana nekuti paitwa ugevenga nemaabuse anoitiwa ari kubuda pamawhatsapp pamasocial platforms apo. Vana Tenda yemavetera vanhu vari kuvatiwa ava. Kuzanu kunoitwa zvebonde, kunopinzwa maminista tsuru mugotsi. Zvino kana akupinziwa akurohwa nyoro nemadhara madhara ezanuko akutozvona sokuti atove mukadzi wavo ende tese tava vana vake. Chamunoramba muchati bwanu bwanu chiko vana munyaradzi shoko imi muri kungoitawo bootlicking yakangofanana nayo ngoti malevhu enyu ndo akasiyana. Ian Smith watokuudza takanga ari nani munomhanya muchiti hey regime change agenda ye masanction mobvapo moti pamberi nezano chaime muchiti pamberi nacho chi muri kuti pamberi nenonsense iyo iri kuitwa vachamhanya rini imammanyi here imi kuzani kunopindwa maministers nechihure munozviziva imi kuti tanga wandida nekurohwa fukunde ndo zvekuzani izvozvo ndo zvame muchisapota imi nemo varume vakuru muchitange makazungaira zani gudo rakafa kare unoramba wakatitsanza pana mai vakafa kare kuti udi ndo zvemuzanika izvozvo zvatinenge tichihwa tichikuudzaiwo kuopposition kuti political party haichaitidzi. Ona inyika dzevamwe vane mufaro ezvino pasi rose nesadhaki ino yose iri kurunzirwa goga munyama nezano. Mumozambique mwari kuchema nezano. Pana MP akavhunza zvinhu izvi muparliament kuti how come nyika yedu yeZimbabwe iri kungochemwa chemwa nekwese. Imbwa dzezano dzakati gara pasi muparliament. But this is what is happening. President wenyu akanodzoka uko kamarembedza kuBotswana uko vasina kana mufaro but ndiwe chairman wesadhaki. Kutanga rini idi kubva kuinauguration within 20 minutes. Kutanga rini kutoindira kunyara. Ina wonder why vadhara vezano vachida kunyara panguva dzekupedzisira. The same way zvakuita Mugaba kufamba achingodona. The same way zvamuri kuitisa Mnangagwa futu. Achembera munhu, let him go and rest. Ndo zano yacho kaiyoyo. Zvakuitwa kwamuri makuti kwenyu kudiki. Ende mutemo yemavetera anofanira kuti specially vanhu vezano ndo vanofanira kuisirwa mutemo iyoyo because isahambotitanga. Ina handivhari WhatsApp group ini ende handisi kuuya kuzobhadhara kana senti. Ndomushowa middle finger yemavetera kuti kuasi kwako ndidli gumuhombu dzine duche nehure nepfambi ngaenda nichekwa masare uko. WhatsApp group torega kutaura isino vabereki vedu. Means of communication imwe irimo mulaini ndeipi munyika ndeipi. Kayonini kake emavetera kacho kanenge kembwa kana akuvaviwa kuzasi ungatore domba kweshe garitosi rake rinodudza zvinhu zvekupenga. Nyika inoita nyika yemapenzi, inoita nyika yemaruwe. Ndimi muri kumhanya nechinhu chakaora ichi. Tatakuudzai kudhara chaora chinhu ichi. Mungomhanya nacho bwanu muchiita kupiwa mbeu kusanga munopenga. Akakuudzai kuti zani ikabva vanhu havapiwi mbeu ndiani? Akakuudzai izvozvo ndiani? Inyaya yekungosalenza vanhu vese kuti murege kuwana pamunokomunicata nekudhiskasa zvinhu nepari kutadzika zvinhu. Rambai makasungwa musaga muchipiwa machikenini akabikwa nemvura yakageza zvitunha. Nani ndo zvamai muchipemberera muchivhotera izvozvo. Unomuremekedza chaunomuremekedza chiyo munyaradzi choko chakuti kwai masivanda. Moti akapinzirwa yanenge aonekwa tukumbo itoto ndoto anenge akurohwa
vakazvarisiwa vamwe vana 4 tuku vakasiwa. Vana veZimbabwe vari kutambura. Dambudziko nderekuti we are divided. Iye mwana hondo yemabhunu munoramba makamira zvinhu zvakaora. You cause division in the country. Let's stand together and fight nonsense and call nonsense nonsense. I don't think there's anyone who is enjoying this kind of shit. Whether we're opposition, whether we're pie, tese tiri vana veZimbabwe. We need to survive in a condition dzakanaka tese. But imi mwana hondo yemabhunu imimi munenge munotombotifungei dzimwe nemwana munyaradzi shokoni but munozorasika papiko. Moita sokuti kusapota ZANU kunokuita vanhu vari superior. Zvagwadza kanhasi nekuti mari yekubhadhara kuri kudiwa kupotera zamuna. Isi takagara tachionera chinhu kudhara kuti chakaora chinhu ichi. Chakaora chinhu ichi. Upombwe ndo huri kubata muZANU, ndo vamunosarudza moti pamberi navo. Mbavha dzinoba muZANU ndo dzamunoti pamberi nadzo. Dzimwe nyika dzinouraya mbavha. Dzimwe nyika mbavha dzinotozviuraya. Mune dzimwe nyika imi mbavha imi ndo dzamunoisa pamberi muZANU. Saka kuti mbavha musadzitore mari inyaya yekubhulawayo iyi inoda kunzi kwaibhadharai maWhatsApp group. Inyaya yekuti mbavha dzianangana dzakatenderedzwa pamasocial media kubhulawayo dzaifanira kungoba mari dzoenda panyerere. Zvino mavhidhiyo aripo nemazita ari kuzikanwa nembavha dzadzo dziri kuba ende neakadzituma anozikanwa. Saka chamava kunzi kwai imi mbhadharai maWhatsApp vari kuitira kuti maWhatsApp ave so difficult for you people kuti musava maWhatsApp group so that vakatumira mbavha dzavo musadzitore mavhidhiyo. Hakuna imwe nyaya iri kuitwa. Inyaya yembavha dzepabhulawayo dzakaba 4 million because the message yakasendwa out nevanhu ndo vakarekodha message nyaya yembavha dzekubhulawayo. Saka mbavha dziya dzine varidzi vari muZANU vatungamiriri venyama kuti bwani ndo varidzi vembavha dzakatora 4 million pa ndo dzamuri kuitika kunzi imimi munozotora mapikicha nekuvarekodha nekutumira maaudio message avo vachiti kana heve fake ndo zvavanoda kuputsira magroup. Zvino isa hatisi kuzombofa takaputsa magroup yayo. Ende regai ndikuudzei muZANU menyu momo futi kana makangwara izvi zvinozodzoka tokupai maidea nekuti vachanetsa imi weZANU isa hamboti hwe ndomuudza ramai vake mavetera wacho akaita zvekutamba kwandiri ndomuudza ramai vake muchanetswa ndimi weZANU munoda zvakachipa zvekukandirwa ngembwa. Mukaona vakunetsai torai manhamba edu isu muise maadmin ipapo. Torai vanhu vari kudiaspora movaita maadmin mosiya zvakadaro. Vanoramba muchidhligwa muhombudzi nevanhu ava. Vanoita sekuti nyika iri mubhurugo mamavetera. Muneiko mubhurugo mamavetera macho mune chinhu chekuti chikasagezwa chozvinhuhwirawo zvacho.